Thank you very much. Tinotenda zvikuru Ishe Mandeya. Thank you very much, Madam Mama. I'm sorry. Regatendele mberi nechirongwa chedu pamusoro tenidimnandarwa pasipasine nandu anyama chirombe wana mayo na wana baba mazita chef regai asadu dipedza nguva regai tichengarawe zvakare kudzokesa chimuti kudai ave kuwanda saka regai nitanga nekusimudza vana vechikoro vari pavakagara ipapo vauya kuzokuta mukuru wavo wechikoro. Vana vechikoro vekubhonda muripiko? Avo vari apa avo vasikana avo vakaremekedzwa. Regai nditi staff yekubhonda yauya, mateachers neancillary staff yese muri papiko, simudzai maoko muri pamuri ipapo. Vauya kuzokuta sipapa. Mukuru wedu wechikoro aakupinda pane imwe level. Ndafara ndichiona vafundisi vedu veAnglican vari pakati pedu. Muripiko vana baba vanoremekedzwa, mauya kuzotsigira headmaster wenyu. Mufaro wedu mukuru chaizvo kuti mukuru wedu aakupinda pane chimwe chinhanho. Uye kubudirira kwake kusvika pane chinhanho ichi tinoti isusu tisu takagona nokuti takavatsigira. Imimi ngamazoona zvakakodzera kuti munhu uyu haachakwaniva palevel yechikoro, akufanira kukwira padanho repamusoro-soro rekuita ishe wenharaunda mazvita. Shumba pamusoro utungamiri hwese hwehurumende newemusangano weZANU-PF, ndinokutendai. Ini ndakamirira mhuri yeKwaSamanga. Ndinoda kutenda zvikuru nezuva ranhasi nokuti pakava nokushandwa kwakaitwa kuti tinge tiri pano. Saka tinozvikudza nokuti zvakaitwa nenzira yakanaka nehurumende yedu, zvikatifadza, zvikafadza mhuri yese. Saka tinokutendai, tichitenda kuti tititi wana sekuruko titsigirei tinzwe kuti muriko, wana mhai, wana mbuya, machinda, vazvare. Ndinokutendai. Magoro, magoro, gorogoto, magoro. Yeah.
Mutumba Central Committee member notungamiri wese ZANU-PF. Ini ndini Obebute, member of parliament Mutasa North. Mutasa North oye! Mutasa North oye! Munenge musuruna tsofara. Gatirambe takasimudza maoko mudenga. Uko maoko mudenga uko. Mutasa North oye! Hamudangagwa oye! Pamberi nekubatana, pamberi nemadzishe edu, mambo Mutasa wedu, vasingazive pamusoro weguest of honor. Ndinoda kutambirai nhasi pano patauya kuungana kuti tiite mhemberero yekugamuchira Ishe Samanga. Ndichakupaika background pichana. Patiri panapa iMutasa North pamaconstituency. Patiri panapa muground paevent inoi. Asi kati kure pamusoro apa kune ward 29 iri maIshe Samanga futi, asi iri kuMutasa Central. So ndakamira futi panapa wekuMutasa Central. Mutasa Central oye! Pasi nemhando ndikauti nditi kuMutasa Central kunomerwa naOnorable Benza. Ndichamirira futi panapa ndichikukamai guest of honor. Ndauti nditi zveko munhu wese ari panapa ndakukamai. Inini samember of parliament weMutasa North. Ndikufara zvikuru kuona vanhu vakawanda kudai. Zvichireva izvo kuti shoko randinaro ndofanira kukupai ndeyekuti president Dr. Idi Mnangagwa vanokudai mese. Taurira ari padhuze nekuti president vanokudai. Aiwa, pane vanenge vasurugutsikana ka. Tauri president vanokudai. Hai, tikafara zvikuru kuona maita panapa kuti ifambire nenyaya yekugamuchira Ishe Samanga. Nyaya waenda kuti president vanokudai. Mukatondera kubva patakapinda 2023 ndichataura muchidimbu. Tine zvatakawanda zvatakatumwa napresident zvatiri kuita muMutasa North munomu. Guest of honor tine maprogramu emuzvikoro. Pazvikoro zvese zveMutasa North takazvipa mabhuku, hapana chikoro chakasara. Takakomborerwa denga guru kuti mvura ndeyemahara kuno. Chinodiwa chete kuti tione mapaipi akawanda. So ibasa rangu saMP guest of honor kuti ward 7 yatiri Ishe Samanga wachipinda nhasi. Ndakuvapromisa kuti nyaya yemapaipi ndio ichange iri nyaya yangu going forward. Inyaya ndakatoziva kubva 2023 tichiri kuishanda guest of honor, nyaya yemapaipi. Kune nyaya yemayouth village business units zvandataura zvezvo president vanenge vachitituma iri kuuya. Toda kuti mvura iyoyo kana yauya titsvage masenda atinoita mabusiness units. Mayouth vana vedu vasina mabasa nemadzimai women tisangane patinokupai mvura iripo toita mabusiness units. Nyaya yemigwagwa, nyaya yemainputs handichaidzokorera yambotaurwa. Kunezve nyaya hombe yepahona processing plant. Ishe Samanga ndivo vane mawadzi 3 kuMutasa North kunoku. Vane ward 7 inoi, ward 6 neBichana muward 31. Saka ndiishe mukuru chaizvo muMutasa North. Saka isusu kubato rekutonga reZANU-PF ndiishe wedu wahombe chaizvo. So nhasi tiri kubva kufara. Ndinoda kuti nditi sunungukai nhasi mukaona mvura isati yauya. So chishuwo changu ndezvekuti kana binga guru varipo mambo Mutasa tinawo panapa vachatibatira mvura kuti programu ifambe zvakanaka. Mvura yozotanga kuuya programu yapera. Saka ndinoda kuti sunungukai, ndinokuokamai mese ndichiti programu yembemberi ayokamui guest of honor wegamuchira wese vashandi vehurumende vari panapa ndichiti programu yende kumberi. Mazvita enyu
Kazawa Yambona Yezuo maneri kuma zwaro wira Nogeza na manyamururu kutisambo Sainde ndakatoza kusajuka nombo zvati manyamururu wakakwara Ndizwe dasikaruti kakakaka sorry wakakwara indakazoona pakati pemakumbo ndikana nechironda takukumbira machinda ekwamutasa tada kuchidza tsvana yedu kuna mambo mutasa mvure manyika takukumbira Tinonakidza mfungeni takuda kuti tichuche chanedu kuna mabaaaika tombonyarara zvanhu we roashima mjavo yapadhuze toni takutumidza mambo takumbira tiise maako tichidai mambo achifamba wachiuya pano ndizvoka machinda murunzichitwa pano. Isusu zvedu pachiwana zvakaitwa nezuro manheru. Nhasi zvazvekuti imimi manga musiko kwatatiri zuro muchionewo mbichana yezvo takaona. Saka chiwanhu chedu chinoti imimi ndimi ani nditete uyu mudzimai wacho. Alright. Asi tete pane mitemo iripo yatinofanira kuteedzera. Apa patete apa handidi munhu wakafuwa zuro
Nonyengwe. Hamuna ere zvamakaita zuro. Kana muine zvamakaita zuro, munogara henyu chete tamuona, hazvinyadzisi kuti makazviita, ngekuti makaroorwa. Kana uchiroorwa ndizvo uri kufambira. Ukanyima munhu zviro izvozvo unodzoka kumba kwenyu. Saka mukatotaura kuti makapa munhu bota rake zvinozva kufara nekuti muruziva zvamakafanira. Saka kubva apa kuenda kune vanhu hazvinyadzisi, asi zvinofadza nekuti tinoti muzvare uruziva zviro zvake. Handizvo? Ndochiti bambo auya akabata futi tsvimbo idzi. Tsvimbo idzi hadzibatwi futi nemunhu wakaya bota zuro. Kana uri wemuzukuru waiziva kuti ndinoda kuzobata tsvimbo dzasekuru, waifanira kunge wakazvipa 7 days dzemutsanyo. Tsvimbo idzi dzinoda munhu akachena. Hatitakurisi munhu anoitwakewo turo kuti atakure zviro zvemunhu ari kudawo kuchenesa zviro zvake. Unobva wazvisvipisa. Munozoshamisika makuona kuti isusu nickname yetinomupa wanin'ina wake isusu tinomuti slow motion, because zvinhu zvake zvese haamhanyi, ikwadi. Saka ndiyo nickname yatinomupa isusu ndi slow. Asi handiri kuti imi muzotaura kuti slow. Ndinoziva vana vechikoro inokwanisa kusvika nhasi vachingopinda pagedhi otozwa slow aiwa ndezvedu isusu chete kunoku. Saka zvandiri kutaura ndezvekuti zvaunonge wachiita iwewe unhu hwako ukatakura tsvimbo idzi dzinokwanisa kunhapukira dzobva dzaenda kune munhu anotakura tsvimbo. Mozoshamisika kuti murume watakagaza uya tichiti agaza munhu kwaye wamambara. Sei aita mambara? Handi zvake zvekuda, asi apihwa neatakura tsvimbo. Saka pakuchuza munhu anotakura tsvimbo munofanira muri kuziva hunhu hwake kuti munhu ati kutakurisa tsvimbo wakambodii. Kadire kake kebota level yacho iri pasi. Anokwanisa here kugara 2 days asina kumbokambura. Mukatoona akadaro musiyei. Handizvo? Moti mutarisa futi kuti munhu uyu upenyu hwake haasina here kamweya kekuromba, kekugara mubhusu muine kamudzi mubhusu, mubhachi bhusu, muchikwama bhusu. Vanhu vakadaro hatiwadi. Tinoda vanhu vakadii? Wakachena. Tiite sanditi vamwe venyu chimwe chamusingazivi ndechekuti dinga guru ramunoona iro ndiro gomo guru, asi gomo guru rinokwirwa nevakachena chete. Kwamutasa ukaita mambo anoromba mubinga guru haukwiri. Tiite sanditi? Saka munokwanisa kunga muri kundoona moti mufana akamboiti mambo asina tsuro twake wakambinga mufana. Handina kana chiro izvo, ndisina kana chiro. Wari mubinga guru ndiwo vanonichengeta naMwari wavo. Ini ndinoona maregerani iwe paunokanda tsuro twako kuti tusvike kwandiri woshamisika kuti sei tusingasviki. Mudenga umakasoswa, ndiri kufamba pasi pemaneti, chaunokanda chese hachisviki. Indongozvigarira hangu ndakadii? Ndakachena.
handizvo here? Saka handingati ini ndakachena madzishe osvipa masabhuku osvipa, hapana zvandiri kuita nekuti wachandisvipisa. Saka zvandava kuchitaura Shumba yanyaya yekuti kana munhu makunzi maishe zvakasiyana nekuti uri baba mumba mako. Waishe wewanhu, wadziso ramambo, wadziso rapresidenti. Saka zviito zvako ireflection yapresident, ireflection yamambo. Saka ukaita zvaunoita, mambo achafara, president ofara. Kana kuti mambo achasuwa, president osuwa. Kana zvadaro zvanyangara bamba, pane zvinokwanisa kungoitika. Saka tikuti bamba, responsibility yamuinayo yasiyana neyewana 900 wasikana pabhonda. Nekuti pabhonda wasikana muri wataura kuti iupo inogo area haubudi mchii mufenzi. Zvino kunogwa hakuna fenzi, vanhu vamuda kutungamira. Asi munenge muchivataura kuti musabude mufenzi, asi hakuna chii fenzi. Saka munozopaziva kuti vanhu vacho kuti vamunoda kudzosa mufenzi, umwe amwa mutoriro, umwe abhema mbanje, umwe amwa kasto, umwe hatomwi, umwe in'anga, umwe muprofita, umwe muprista, umwe muroi. Saka combination yevanhu vamuda kunotungamira yakasiyana necombination yevana pabhonda. Wezi vana pabhonda vane mutemo yekuti kana zvipinda gedhi anoziva kuti pano panopfekwa zvakadai, panonamatwa zvakadai, panopfekwa hembe dzakadai, hapabudi mchii mugedhi. Mune nguva yechikafu, kune nguva yekuchechi, kune nguva yekuenda kuclassroom. Zvino kuno hakuna. Nguva yese munokwanisa kusangana nemunhu na 2 AM na 4 AM na 5 AM na 7 PM, unosangana nemunhu nguva yese yaunofamba. Ende kuno mune munyama yekuti vanhu vekuno vanoti fambei kakanyanya usiku ngekuti kuno mabhinya akawanda. Saka ndinotaura kuti munaona musakabhinywa murimi, itai kuti vanhu vasabhinywe. Then Shumba, chinhu chatiri kutaura ichi chamatora ichi chiwani, basa renyu nderekuchengetedza chii chiwani. Mukaenda pachapter 15 section 283 nesection 282 yeconstitution yeZimbabwe inokutaurirai kuti basa renyu rekutanga ndihombe nderekuchengetedza tsika nemagariro ewanhu wemuno Masamanga, wachiteedzera tsika dzemani dzemasamanga. Chinoti vanhu vekwasamanga wasiyane nevanhu vekwamandeya, itsika dzani dzavo. Chinoti vanhu vekwasamanga wasiyane nevanhu vekwamukanda, itsika dzani dzavo. Saka imi basa renyu rekuchengetedza tsika dzekupi dzekwasamanga. Pamapindapo pane wanga uri kupada, pane wachiri kupada, pane wachazopada. Saka musazoshamisike. Hondo dzimwe dzakapera, asi dzimwe dziripo, asi dzimwe dzichauya. Saka bambo, garai makagadzirira. Asi kana kuti garai makagadzirira bambo, handiri kuti endai maputukezi morombe bambo. Kana wapinda pachigaro uri custom, ramba uri custom, nekuti ndozvaugadza pachigaro. Ukada kuzowedzera kana kubvisa pana custom, basa iri bambo richakuremerai. Mudzimai wenyu
hazvirevi kuti kana waishe machinja mubhedha, machinja mapureti, machinja hembe dzekupfeka, machinja nevoice. Mukadzi iyeye ndiye mukadzi iyeye ndiye akakubarira iwana. Kana muchida unobarazve, asi ariye mukadzi upi zvekuti manakirwa nemari yendiro maakotsvaka umwe kana kuti maakotora mukadzi wemunhu. Handizvo zvamapindira basa. Mapindira basa kuti vanhu vasatorana nevakadzi, varume varespekte chii vakadzi wavo, vakadzi varespekte chii varume wavo, vana varoorwe netsika zvakadii zvakanaka. Ndo zvamapindira izvi. Ndinoziva mukoma wangu, ichi handi chinhu chekuti chinokuremerai, nekuti ndikaverenga makore amuinawo muri pabhonda muchishanda nevasikana wapfupi, warefu, watsvuku, watema, wakobvu, watete, warefu, all times for all these years. Makakunda miedzo, ndosaka muchiripo pabhonda. Manga muchakunda. Saka nekuti makakunda miedzo, kune mango dzakatsvukira zviri nani. Chinozokuti mutadze kukunda miedzo kune mango dzakangaruka chii? Saka mdzimu yenyu naMwari vaikuchengetai pamaichengetedzwa michikunda miedzo ipi iyoyo, rambai makabata papi ipapo miedzo iite chii? Pachawaoya wasati ndakachaiwa nemurume zuro. Gadzirisai nyaya yekuchaiwa nemurume chete. Pachauya vachiti baba havasi kutenga chikafu. Gadzirisai nyaya yekuti baba watenge chikafu chete. Musazotenge ndimi pachikafu. Ndirikwedza kuti imi mukafara, vanhu vakafara, neni ndafarawo. Mukadzi wenyu muchaona pamwe pacho achaita unga asi kukonai, kuita unga ari kukonai, kuita unga wachinja, kuita unga asina kuchinja, nekuti pamba penyu kana paitosvika mukadzi 1 pamwedzi pachasvika 55 wane zvichemo. Saka mukadzi wenyu anofanira ari prepared kusangana nechii? Vanhu. Umambo hwekwamutasa hunonzi chii? Chipfuya warombo. Ndozana umambo hwemari hwekwamutasa. Ndosaka muchiona bambo kana ndine dhora ndikawana wada dhora nomba, handi kuti ndinaroba, asi basa racho rinoti unofanira kupfuya warombo. Basa raishe handi kutora kune vanhu ba, handizvo. Basa raishe mukawerenga Traditional Leaders Act inokutaura kuti rimwe remabasa emadzishe nemasabhuku nemadzimambo kuaidha vanouya waine mweya wedevelopment muchii? Muarea. Mukaona tumapihwa mari yendiro yacho wandei nechi, if you can buy a roll yechi yekuti mupe vanhu yemapaipi emvura, itai izvozvo, nokuti ndiro rebasa renyu. Batsiranai MP panoya nemaprogramu, sit together, modiscussa, moona kuti the best that you can do for the people ndechipi. Mukadaro maita ishe wakadii? Wakangwara. Nharaunda inodii? Inobudirira. Handizvo? Saka ndakuti inini wangu ndaraira, achazouya achinyengedza wangu, tichatongana. Siya wangu ateerere zvangu zvadadii, zvandamutaurira. Iwe munyengedzi, gara uri kupi? Uri kure kwauri ikoko. Nekuti uyu handinobvira ndambonzwa complain kubva kumhuri, kubva kunharaunda,
kubva muzvikoro zvese zvaakafamba kuti murume akambotora mukadzi waticha akambodai akadai hakuna. Tiri tese handiti? Ndakuchiti Shumba idzi tsvimbo idzi dzamuinadzo ndedzemhuri wana tete wari ndimi zviya mazoti makaiwa makaya iri makadingo chitibatsirei itai mwakachena kubatsirei mufukirei muchinda mungoripeta kumwamubato mwamubato Right, what are you? Right, Shumba is the swim waves. Zatakupa izvi dai kwakuri kubhaibheri mafundisa anoti chii ropa iri nechii zvakuri kudini izvi iropa rani ratezi handizvo. Saka isiti kuti tsvimbo nemiseve nebakatwa nechii zvatiri kukupa izvi midziyo yedzinza handiyani yenyu, because imi pamunomuka umwe musi musiri chii musipo pana umwe samanga achadi achatora achichengeta on behalf of the family. Saka chishuwo changu bambo, musashanjire tsvimbo idzi dzinoita chituko kumhuri nekuti dzinokwanisa kuzouraya vanhu kana kuuraya munhu. Tsvimbo idzi ngadzirambe dzakadi dzakachena, kudzipiwa kwamaita dzichaitwawo pass on dzakadi futi dzakachena, mhuri yowana chii rugare. Maiguru machi idzi tsvimbo handi dzenyu idzi, idzi itsvimbo dzaana baba kumusha kwani kwana baba. mukaona pakatwairo anabva panzvimbo panofanira ripo taurai chii kana baba chii kuti banga rabva pai panzvimbo warizwe banga odzosera chii, because imi mukabata zviro izvi handi zvedzinza rani reti pamwe zvekwenyu zvinokwanisa kupinda mupi umu mangwana zozonetsa zvekwani izvozvo ndozvatisingadi zvazvisingadi. Chengetai zvinhu izvo safely for the family, safely for yourself. Nevachazoya kumberi wafana wadika izvozvi. Ndakuti guest isusu chedu chiwanhu tapedza, ndakuita handover kwamuri as government kuti muchienderere mberi painoperera. Thank you very much. Ndina parutendo rukuru
kwamuri gwara. Ini Rapakadzo Makoni ndatiregai ndiuye ndichiti mazvita gwara redu redzidzo matwasanura. Mushukuru kwamuri Ishe Samanga. Rutenda rukuru. Ndinotenda Baba. Ndinotenda Ishe wangu. Muchafambira budiriro zvamauya mudunhu kudai. Chiitai nzeve hombe dzinonzwa zvichemo zvevanhu. Makumbo ane simba anofambira budiriro. Uye muromo une simba unoburitsa mashoko ekuva nebudiriro. Ndiri kutenda zveishe Mutasa wauya kuzotigadzira Baba wedu. Ndinoti haiwa maita mugadzi wemadzishe. Zvaitwa Shumba Mutasa. Zvaitwa Gwara. Vari kumatsoka. Zvaitwa vari zenze guru. Kutsvaga chikafu nokurwa. Tikachiona tosiyira vana. Woyo toenda kunotsvaga chimwe. Kana takazorora tinorara pamibvuri tichinzwa zvinouya. Chikara chesango. Shumba vari hovera. Vari masumburero. Vanogadzirira dzimwe mhuka gwara musango. Vanodya nyama yedzimwe mhuka. Zvaitwa mhuka ine chiremera. Zvaitwa chigara mudondo. Zvaitwa Shumba Gwara. Batereke. Ndatenda. Shande nemadzishe netraditional leadership yedu zvakanaka sehurumende. Tinovatenda president wedu nekuti kubva pavakupinda ivo nenew dispensation yavo, madzimambo havasisiri vanhu vekungotonga nyaya chete. Sezvamanzwa Mvuruma uchitaura, madzimambo vama-development champion vanoshanda nehurumende nema-MP kudevelopa nzvimbo dzavo. Ndatambura nacho. Tinovatenda mukuru wenyika nekupa simba kwavari kuita kumadzimambo. Madzimambo ama-champions of rural transformation. Takatarisana nevision 2030. Mambo Ishe Samanga vatiri kugadza pano. Ushe hwemhuri kwaSamanga hwakatanga mu-19th century. Apo vanonzi ivo Bindiya nemhuri yavo vakabva kuguta uko kuuya kuzogara munzvimbo ino yatiri. Ushe uhu kutaura kwatinoita hwagara madzishe 9 anosanganisira Ishe Namhanza, Chitsunge, Silas, Varandeni, Rutsai, Tapera, Jombo and Chekufa. Ivo ndevechiteni paugaro hwavo. Headman Caston Samanga Muradzikwa vakazvarwa musi wa29 March 1964. Vari mukomana umwe wechitatu wababa Masara Langton Samanga. Headman Samanga vakadzidza muzvikoro zvakawanda kubva 1971 vana St. Joseph Primary School. Munguva yehondo vadiki kwazvo 14 years vanga vakutomhanya vari mujibha. 1978 Headman Samanga vakadzidza paGats Primary School pano vakakondera nechikoro chavo. 1980 vakanga vapa Hattiesville vakaita A-level vakazoenda kuUniversity of Zimbabwe uko kwavanoita Bachelor of Arts General Degree in English and History. Headman Samanga vakadzidza ndimuzvinafundo vakaitawo Diploma in Education kubva kuUniversity of Zimbabwe uye vane Masters in Public Sector Management from Africa University. In 1987 vakaroora tsvarakadenga yavo Muzvare Catherine Samanga Tsuro. Kutaura vatirikuda kudai vakakomorerwa nevasikomana vatatu nemusikana umwe chete. Vana vavo vese ama-graduates wokupedzisira ari kutopedzisa kutora degree izvozvi paUniversity of Zimbabwe. Vanopinda chechi yeAnglican. Vakambodzidzisa paSt. Faith for 16 years and then Goto
3 years, St. James Zongoro 2 years. Izvozvi ndio mukuru wechikoro chine mbiri chinonzi St. Davis Bonda Girls High School apo pava nemakore 16. Headman Samanga murume anoremekedza nyaya dzemacustoms and usages edu netradition yedu. Murume anoda zvekushanda munyaya dzedevelopment vakambobata basa pabhiriji repaMozi River. Vanozviziva vaiveko munozviziva. Vanowanikwazve maSaturday akawanda vachishanda namambo Mutasa munyaya dzemakotsi avo ayo atinogara tichiona hedu musocial media anobata mabasa akaoma kwazvo atinofara nawo mukugadzirisa ugaro hwevanhu. Regai nditore mukana uno kukuzivisa imi Headman Samanga mabasa enyu amunotarisirwa kuti muite nehurumende. Ndichaverenga nechirungu. To assist the chief to perform his duties, to report to the police as soon as is reasonably practicable the commission of any crime or offense in your area, to keep an up-to-date register of the villages and village heads under you, and to keep the chief and the rural district council informed of any changes to this register, to mediate in local disputes involving customary law on matters such as lobola, elopement, burials, domestic disputes, disputes relating to the straying of livestock, traditional aspects of incest, makunapura, the performance of customer rights, and any other interpersonal disagreements, but only to the extent that such matters are not subject to the general law of man. Lastly, to enforce all environmental conservation and planning laws, including local boundaries, on behalf of the chief, the rural district council, and the state. Headman Samanga, tinokutendai, tichikumikidzai kuti rimwe basa renyu guru nderekuona kuti munzvimbo menyu mune runyararo uye development iri kufamba zvakanaka. Takatarisana nevision yaPresident, Vision 2030. Regai ndikukorokodzedzei Headman Samanga nezuva guru ramasangana naro riri pano. Naizvozvo ndinoti kwamuri, with these remarks, it is now my singular honor and privilege to officially install Caston Chitsidzo Samanga as substantive Headman Samanga. Attend. Munharaunda yese tichipa ruremekedzo kune title nyowani inoti Ishe Samanga. Saka saheadmaster wedu, saishe wedu, takamirira vana vechikoro vabereki. Tiri kuti makorokoto, asi ndisati ndataura chipo regai ndipe nguva kune varezi vedu vanova vafudzi vedu vakafudza baba Samanga kusvika zvaoneka zvakakodzera kuti kunze kwokuita headmaster vanofanirazve kutungamirira vanhu veruzhinji rwavo. Saka regai ndipe mukana uno kuna chaplain vandinawo pano
naprincipal vandinawo pano vanotungamirira chechi yedu. Utungamiri hwose uri pano unoremekedzwa, tichiremekedza mhuri yekwaSamanga hama neshamwari, tichipembera basa netaito yapuhwa Ishe Samanga anova headmaster wedu paSt David's Girls High nedayisisi reManicaland. Tichitenda kuti dayisisi of Manicaland raifanira kunge riri pano Lord Bishop Eric Ruona, asi pane rimwe basa ravamhanyira rechechi pasi rose. Mazita tinokukorokotedzai shumba nebasa ramapuhwa, Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you very much. Mazita hedu tine mashoko ekutaura kune mukuru wedu wechikoro, kune mukuru wedu wenharaunda. Atichataura kubudikidza nemwana wedu ari pano. Tazvinzwa eute panyagarapo inga guru harauru yesango harakatyaka harauru yesango adzimusikwa hapana chinochekwa shumba changamira Ishe wakumadokero wakumabvazura wakuchaumhembe wakumadzanyemba yakanikakata rino rumwe gotsi rine makwakwakwa anenge vanasoro chena vateerera majaha adzikamira izwa mhururu nemheterwa kubva kumadzimai nemhandara. Ndazvinzwa ehunde pane yagarapo pasi rabvumira pfungwa vati vachazarura nameso achaona zviri kure naidzo nzeve dzichateerera. Ndazvinzwa ehunde pane yagarapo asi musazvipinza murupushe. Chigaro choushe chinorema pamuchaunganidza ngomuzinda batsirwaiwo kwavakataura vanhu vakati chara chimwe hachitswanyiinda. Vadzidzisei vamunofudza kuti kashiri kasingapambare hakanuni. Munhu nemunhu ngaaite ake mabasa anomushandura. Chamawana idyai neama, mutorwa ane hanganwa. Ukama ngauite sesvinga reuni rakabatanidzwa asina zinyekenyeke. Asi chakanaka. Tazviona Ishe, tazviona Changamire. Kubva kumativi manasenyika mukoro wedu wakapetwa panofura kanomwe. Tinoti makorokoto amhlope, makorokoto mukuru wedu, makorokoto Ishe, makorokoto shumba. Ndini wenyu anotida Ishe Ruguchu St. David's Bonda Mtatenda. Samanga, you know the one I do, I'm going to get down on your arrow. But
zvinezvi tafara, tiri kufara zvikuru ngekuti tatane nguva tisina Ishe, tisina changamire. Zvinoti ana changamire wedu Ishe Samanga, tinotenda Mwari zvikuru nekutipa Ishe. Dai zviramba zvakadaro, hazvirambi zviramba zvichingodaro, wekwaSamanga wachingogadzana Ushe chingoenda zvakadaro. Tinotenda Mwari. Haleluya. Ndinofara chaizvo, takakura tese nemunin'ina wangu Caston. Takakura mune zvakanaka, akaenda kuchikoro akadzidza zvakanaka, ndichimbomubatsirawo paenda kuSt Faith achimutanga 1986 chakuti. Inini ipapo ndandiri paRusape General Hospital ndiri kushanda as a rehab technician, anga ari responsible for rehab services. Ndakazoretire zvangu 2020, saka ndinofara chaizvo kuti Caston atora chidanho cheushe sinzi chiri chidanho chedzinza. Ndinofara kuti achabata basa remune zvakanaka. Tirikuzwa kufara nechiitiko chatasangana nacho zuva ranhasi, kugadzwa kwaitwa Ishe Samanga. Paratidza picture yatisiyana nemakore atairarama mazuva apera, nekuti dzimwe kuti Ishe aindopinda tisingaungani maungano teta enhasi aya zvachaita chidadisi kuti mhuri dziri kufara, mhuri dzedu dzauya, madzimai edu auya, tikaona mudzimai achangamira aripo, achifukwa tiripo, zvese zvaitika mumaziso medu tichiona, tadzidza nekufara zuva ranhasi. Ndinoti Shiripo Stephen Mudoya, nhasi ndio zuva ratiri kufara apo tasarudza mambo wedu Ishe Samanga. Tiri kubvira kufara zvekufarisisa zviya uye nekutenda vanhu vese vaungana panzvimbo ino. Isusu tiri kufara neshumba wedu wagadzwa. Zuva renhasi ratiita zuva rakatikoshera kupfuura amwe mazuva ese. Semhuri yekwaSamanga tiri kunzwa kufara nekutenda Mwari nebasa guru raitwa mukati menzvimbo ino. Kuti Ebeneza Mwari watigonera, zvatainamatira Mwari wakatinzwa. Tatora nguva yedu tichinamatira chiitiko ichi, saka nhasi tafara zvekufarisisa. Nhasi tiri pano, nhasi ndezveduwo tichiti korokoto Ebeneza basa rinofambira mberi. Totenda Mwari zvakanyanya, tichitenda nemadzishe nema-MP vese vatikuta, tiri kuvatenda zvakanyanya, nehama dzese dzakabatsira kuti ichi chiitiko chiitike, tinovatenda zvakanyanya. Azvita indoitwawo takudzwa Samanga. Ndikunzwa kufara nezvaitwa nababa vedu, vaunza ushe mumba medu. Tiri kufara semhuri yekwaSamanga, ende tatakagara pafunction ino zvese zvafamba bho. Taona vachigadzwa nana minista namambo mutasa vanga varipo zvakare vachivagadza. Ndinoitwa pana Samanga, tinotenda nezvaitwa muzuva ranhasi musha wekwaSamanga, kugadzwa kwaita Ishe Samanga Caston Chizidzo Samanga, izvo zvaunza mufaro mumhuri. Uyezve tichitenda zvemusiki tatipa nguva yekuti zuva rive zuva rakaropafadzwa. Tinoda kukutendai minista, tinoda kukutendai Binga Guru Shumba, tinoda kukutendai vatungamiri vehurumende nevatungamiri vebato riri kutonga reZANU-PF, zvese zvinotungamirirwa napresident wedu Comrade Idi Mnangagwa. Tinotenda nemutoo wakaitwa basa iri, rakabatwa nenzira yakanaka yakatifadza chose semhuri, ikatibatanidza zvakare. Tinotenda nevashanda watipa matende, watipa zvigaro, watipa chikafu, nemukuru wechikoro chino ichi watiremekedza nekutipa nzvimbo yake kuti titandarire nekuita mabiko edu. Tinozvikudza zvikuru. Tichitenda mhuri yekwaChipapata yatinotambidzana nayo ushe, nemhuri yekwedu, nekuti takasangana pamwe chete tikapemberera, tikawedzerwa tiri kupemberera chiitiko ichi mune zvakanaka. Tinotenda zvikuru. Ndiyo wachembera gara pasi apo. Ayo anditambika. Wachembera gara. Ndinobatsira anditambira. Hayi ndisatambira. Ngoba ndisaburu danama. Yakatona wanaenda nafara zaitwa. Ndiraita hayi sisi. Ndisaburu danama hasa tishapi.
Gawana wedu hata. Gaila Kitaya la patrona, Gilda Sambende.